Sekuru kasika kundivhurira dhoo. Iyo nyongono yako ndikudaba. Ndikudodaba. Sekuru handisi kuseka nemi manzwaka. Kasika kundivhurira dhoo panze pari kuruma mosquito asikana. Yewe, chingaonda ndikudaba kwani. Sekuru washomale udzai sekuru vakasika kundivhurira dhoo handitave nawo. Osa utodedzeni inofunga ndikunakira nevaita yoyo. Mabhiriji yoyoka. Seta yoyo ziya. Seta yoyo. Dzwawa. Sekuru washomale munei nazvo imimi. Munoteerera sungura here. Kasitara kako kekungapi kauneteka kumabhiriji. Last time ndawakatengera futi ngende beta so. Neremon vet neepidem. Wavwa muzoresa. Nezvingende baba akutange muvheti. Seta yoyo ziya. Mukapo wakutange murunga mana. Hai bhapa kwenu. Mazizino anenge embiti. Imi sekuru baba washomale. Kasika kuvhura dhoo uko manje mama ndakuvaudza. Wanyepe, hama yako Bridget ka ndiwo ndikutoda manje. Ufunga kwanyepa izvo wakaita vanofara naso chere. Wanyepe kana uchida, wafonere izvezvi. Chandatadza chiini ni sekuru? Wosaka hosku uhele yawaita nditi. Ndiyadzaka. Ngatibvire dhoti mumuputisa mfana uyu. Tiwana somutsenga-tsenga. Yo mfana unosasa geto kayo. At least kana muri kundirambidza kupinda mumba kuru pekuru. The least you can do is tell me mhosva yacho yandanyatsopara. Tetekera ndikunyepe Bridget. Unoziva kuti cheso iri ndakatanga kuti tetekera kare imimi nanoshomorawo musati bamambo zvariyo. Sekuru ati zvine basa rei izvozvo. Sembwa. Handinozinzwa futi izvozvo. Tera zvokutora namuradha uku. Ndiyadhika. Uyu mfana anojarirawo. Ndiyo futi kwakufurira chibaba mazuva yacho akuti hanzi chinodhanda. Mazuva achorowa masama ekunyondera musoro paipati. Muri kukireshi. Manje susu wangu tinopeta. Uza mfana wangu. Iwo shomoreka. Mbomira zvotoriro panapo wazwaka. Kana uda kumatorera ndakubhiriji uwo. Umatorera kuna nadhigo rato. Iwo Bridget unoziva risongo yacheso kuti kwai kana wakazvahwa muna 1940 munandirandira kangosvika watu wanogore iwe. Unoiziva? Ndoiziva sekuru. Ouch! Ndarumwa nemosquito. Rumiwa. Right, tetekere zvona achitaura. Song iyoyo manje ndoyakaita ndifarire cheso. Kana iro cheso racho wakasangana naro warivhunza kuti ingiri bhedho kwakatsukunyonomuziva here. Rinokunyepa bakano tinondiziva. Ragoimbwa nepaipai. Agori pai kuumbiridza rudo inguwa umbe wabiya nguwe. Rudo iwo topudzwa nozuva ribodzi. Tizadando. Kwangwa tizadando. Pamagariro. Saka ndati farayo. Farai. Baba oshomore farayo. Raimbira inini bakani nawo oshomore. Sekuru ndazvinzwa. Saka inini mhosva yangu ndeyei. Saka rijindi rakadaro iro lero wakatora manje kwakurigarisa pasi Bridget. Kwakuriruka kwamagodi musoro wese. Iwe Bridget wakakwane iweyo. Wakagoredziwa. Sekuru washomale murimbo manzwaka. Mazizino anenge embiti. Saka matodza sekuru kuti ndindakaruka waMacheso. Ndamuimbira muradha. Handiwo anoruka makuru anu zvaunanopuwa mari ndakatotarisa. Ndakuzoti ndengero sheruka wangu uziya weketazi. Wavwa jamuka. Saka ndikoko zvimbayo. Sekuru baba washomale swari ikani. Mirai nditsananguri. Ndikudaba. Unoshuwa yo kuti waremba wako yako imba kunyaradzo. Wachita ninge katiyo shuwa. Kita ninge gurukusha inenge huriti. Kita kuwazasa zvako magodi musoro maomo. Unoziva kuti kurikuya kunovhiringidza pfungwa Bridget iweyo. Sekuru saka muri kuti pfungwa dzangu inini dzakavhiringika here nekuti ndogara ndakaruka. Yeneyo zeso zvokureketa zvendizvozvo. Inizvo ndataura ndezvokuti munokupinda ba. Kuzvokuenda kumba kwaCheso uko wonorirudunura. Wozodzoka uchipinda muno. Namana. Nezvima kurana kuita nge gogoledhi. Kuita pese kadaro tange taga sha. Hausata yoyo. Sata yoyo. Shamwari. Wakutopedza nguva wakamira papo wazwa. Enda kumba kwawo warudunure. Kana wapedza uzoita bheki kuguya ino ndozokuvhurira. Chete. Hoi sekuru mune utsinyo. Yenewe ndoriwe basa nazvo ba. Yapindira kunzu maiziya. Muri kuita seyana tsagamana. Aiwa ndakatozvimbirwa singaiteka. Ndabva ndarowa nyama yenguruve padhini waiziya ndabikirwa namadhamuka. Gaya kawangu ndabva ndapuwa nemagaka mambisha akachekwa tatu maringi ka. Alongside madomasi nemaonyeni acho akachekwa tatu maringi waiziya. Apa ndaguta manje ka. Ndakuti dha zvangu pa-outtake driving apo maiziya ka. Aiwa zvamanje ndiwo timu rega kariri kupedza masports ka panhau dzemaleseni waimonerera ka. Mainstructor acho ka. Aiwa ane hunhu singaite waiziya. Saka ndiri kuti kuvarungu ndiri kutongonodombesa 1 na 1 ka wakanonyundura chitambi chako. Ende futi ka-outtake katiri kupinza majagwa manyama maiziya kubva foreign maibata ka. Saka kana makasununguka futi munosvika futi tokupai majagwa neprize yakaderera maibata. Saka ndiri karugare rwemapostori tichipinda tichibuda tikagara tobva tati pa-outtake drive katakanotora chitambi maiziya.
aiwa mafe azvite kana muchinge mazogara